Mwaswera sei? Taswera. Nasema yakusho chii chakinasa kufadzedza rada? Zvakawanda taona mota dzichitenderera, vanhu vari kutenderera. Kana kutenderera, mahelikopta ngachingotendera, zvinhu zvakawanda zvikutenderera. Asi changoti bhohwa chete kuno kushoka. Hamuna kuti vanhu vachoinga vachigaro isisati kuda kukwira izvo zviri kutenderera zvimota izvi. Apa ivo vakuti hanzi ndezvevana vadiki. Vakuti wanzira kunobva kumasvingo. Hanzi asimabva kumasvingo nhasi here. Saka tachizoti zviri kufamba sei manje. Saka tingokumbira kuti hurumende yedu itigadzise zasi panhau yekupendwa. Tarambidzwa kupenda tanziti vanhu vakuru. Saka tachida kupendwa, vati kupendwa ndiko vana vadiki. Saka tichikumbirawo kana kune minista weagriculture ishow yedu yetikuti next pavanovhura imwe show tikukumbirawo kuti vatigadzise panyaya iyoyo. Tida kupendwa vanhu vakuru, tida kupendwawo zvese tinotozvida. Kwasawana anotiseka kuti tabva kumasvingo. Tinambobva kumasvingo tatouyawo kushow nemwoyo wese. Saka tangogadzisa paita basa.